processing plant michini yekugadziridza zvapamusoro inganzi iyo pachirungu validation. Taona muchini wakanaka uri apa uchabatsira kuti zvirimwa zvemuno munzvimbo yeGonde Valley nezvinotendedza mafuta mese zvinge zvichiitwa kuti zvive zvirwa nomutengo unenge wakanaka, zvichibatsira vanhu vokuno vese vanenge vachiita vatakati mafarmers vanorima muno kuti vakwanise kuti zvirimwa zvavo zvikwanise kuvapa mari, zvinova zvinovapa pundutso yokuti vawane mari varimi vese vomuno. Zvava kubvisa zvenhamo yavanga vainayo yokufamba vachitakura zvinhu zvichienda kana kuna Harare kana Bulawayo kana kuHeru, kwazvinosvika pamwe zvachona zvava zvisingachikwanisi kuti zvitengeseke, zvinenge zvava kutoraswa vachiruza mari. Zvakare panoita vamwe vanozopindidzira mukati mavo vachivatorera zvinhu zvavo vachivatengesera, zvese zvava kuzova zvinhu zvinenge zvapfuura. Basa rava kuzowanda kuvanhu kugara vanhu vanoshanda muno. Ndatonzwa kuti kune vanhu vanopa hauna panapa vanosvika ku 600, asi kana kutariswa nemutasa yese vanosvika kuma over 2000 vanenge vava kubatsirika muupenyu hwavo nebasa rinenge richiitwa pano. Saka chinokurudzirwa zvikuru nebasa rakaitwa nehurumende ichishanda pamwe chete neInonzi African Development Bank neILO, International Labour Organization, pamwe chete namapazi mazhinji ehurumende vachitungamirirwa neMinistry of Women's Affairs. Saka chiitiko ichi chinofanira kudai chakurudzirwa, zvichemo zvavanhu zvavainazvo ava zvagadziriswa ndokuti tikukwanisa kusvika pavision 2030 chinova ndo chinangwa chomukuru wenyika kuti patinosvika ipapo upenyu hwavanhu hwabudirira. Zvichemo zvavo tazvinzwa tazvitambira, vanoda dzimotikari dzekutakura mabhanana avo neimwe michero yakasiyana siyana inoitwa kuno kuManicaland namavegetables avanowana zvese zvichisvika panapa zvinoda kuti zvitakure kubva kunzvimbo zvakasiyana siyana. Saka migwagwa namatrekta zvinodiwa kuti zvaitwa nezvimwe zvishoma zvasara kuti zvigadziriswe kuitira kuti mukuru wenyika auya azovhura chirongwa chakanakira vanhu veManicaland pamwe chete nenyika yese. Chinangwa chehurumende yavaMunangagwa ndechekuti tinoda kukurudzira yatinoti rural industrialization, kutaura kuti maruwa kwatinoti kure kunogara kusati kure namadhorobha kunofanira kuwana nezvinoshandwa ikoko zvoita semichini yaunoona panapa, nezvinowanikwa kana ungaenda kune Masawi kunana Matunani Central, zvinowanikwa namacimbi amunoti madora kana waenda kunana Baitbridge, zvinowanikwa nemauyu kunana Masvingo. Zvese izvizvi zvinotaura kuti iko hurumende ichinangwa chaende chokuti nzvimbo dziri kure nemadhorobha ngadzionekwe dzine mabasa anoitwa pamukati maactivities okukurudzira upenyu hwavanhu munharaunda ikoko vachishandisa zvinowanikwa kunzvimbo iyoyo vasingakwanisi kuenda kuno kure. Kana votomuruka zvichienda kure zvinofanira kunge zviri zvinenge zvakasimudzira upenyu hwavanhu kwazvinobva ikoko. Zita rangu ndinonzi Masvanise Besi Christine, ndiri mukuru wevarimisi ndichishandira kuMinistry of Lands, Agriculture, Fisheries, Water and Rural Development. Tinoda kutenda zvikuru chose program yatakatarisana nayo ye-fruit and veg processing plant yauya kumaruwa. Kunove ndo kune madambudziko akawanda emalosses. Saka as Mutasa district, we are the nutrition hub in terms of banana and other fruits. Saka tirikuti isusu mabanana, we are feeding the nation every day. Malorries are kuenda ku all the provinces achifida vanhu, asi tinoari kusara nekuda kwegeographical terrain. Vanhu vanotambudzika kuti vabve nemabanana avo kunzvimbo dzakasiyana siyana vachienda kunana Bulawayo. Saka ivavo tiri kuti zvavarerukira. This machine has come to ease maproblems emafarmers nekuti vanhu vakutomaunza panapa. Saka takuti loss yaya yakuitwa catered for ne-this processing plant. Saka toda kungotenda zvikuru chose His Excellency Dr. E.D. Munangagwa neprogramu yauya kuno kumaruwa kuno kuHauna kuno kuMutasa district. Toda kutaura zvekuti kuno kuMutasa district tine 13 mawards are into banana production. They total to 2000 plus. Saka vazhinji vavo vakapinda mumaclusters kuti vakwanise kuzoita kusupplya this processing plant vachiita yatinoti staggering. Nhasi vasupplya, mangwana vosupplya kusvika mwedzi wedu wapera, kusvika gore rapera.
ndinonzi Noah Maroro, ndiri vice chairperson weValley Sharks. Mushina uyu wauya kuno kuTasa North constituency iri blessing in disguise, nekuti dambudziko rataisangana naro rari post harvest losses uye nemarketing maproblems ataisangana nawo. Saka parizvino mishini yatapuwa necapacity yatapuwa uinawo ye500 kgs per hour, which is 4 tons per day. Saka tinenge tiri kutarisira kuti takashenwa tine pekutangira first level yataanayo kuti marketing nepost harvest losses tane pekutangira, though capacity yacho ichiri small, but tane pekuti titangire masenzera tetichita. Noah Simango, a 24-year-old young man and a banana farmer. I am also a member of Gadziriro Agricultural Cooperative Society, which is part of the Valley Sharks Agricultural Cooperative Union. I would like to take this moment to sincerely acknowledge and appreciate the government of Zimbabwe under the leadership of His Excellency President E.D. Mnangagwa for the remarkable development efforts taking place in our nation. The powerful words he always shares, nyika inowakwa nevene vayo, and Zimbabwe is open for business, are no longer just visionary slogans. They are becoming a lived reality for people. The construction of the banana processing plant in Auna is not only a strategic development in support of agriculture and value addition, but it has also become a direct symbol of employment creation, youth empowerment, and improved livelihoods in our rural communities. This project has brought market close to the farmer, reduced post-harvest losses, and opened doors to income generation for many families, especially among the youth and women. We are witnessing the practical results of Vision 2030, where Zimbabwe aims to become an upper middle income economy. The impact of such investments in rural infrastructure and agriculture show that the leadership is committed to inclusive development that leaves no one and no place behind. Banana farmer murumonde Valley muTasa North constituency. Tiri kupa kutenda nekufara nechirongwa chakauya mudunhu medu chekuva neprocessing plant iyo iri kutiita kuti tive varimi vakasimukira vane danho repamusoro. Tiri kutorionawo rural industrialization tiri kumupa muTasa, zvinova zvichaderedza izvo rural to urban migration, nekuti taane zvekuita employment creation tatoiwana kupa processing plant pedu, apo vana vedu vachange vachitowana mabasa ipapo, uye basa rekumunda zvakare richange rawanda nekuti banana iri taane zvekuita naro tiri muno muMaMuTasa. Uyezve tiri ipapo tiri kutenda nekuti sevarimi taano inonzi bargaining power yekuti pakutenga mainputs tinokwanisa kuwanawo madiscounts nekuti tinenge takawanda, saka tinokwanisa kuwana zvinhu zvedu zvekushandisa mumunda neprice iri nani ndatenga. Alright, for many years, banana farming has been the backbone of our livelihood in this region. Despite our dedication and hard work, we farmers used to face major challenges that made it difficult for us to enjoy the true benefits of our labor. We had to rely on middlemen who offered us very low prices for our bananas. They would only select large bananas and leave behind the smaller ones, which led to significant losses. Moreover, accessing markets in far places like Mutare and Harare was costly and dangerous. We often heard of farmers dying in road accidents while transporting their bananas, and many families were left in pain and poverty. So the construction of the banana processing plant in Auna has brought new life to our banana farming community. This plant has solved ndakatanga ndine 200 plants dzemabanana ndoga ndakatanga nadzo muna 2022 ndopa ndakatanga kuti kurima mabanana. Ndatanga ne 200 plants. Pamarimire andaita ndaingotengesawo kune mamiddlemen
vachiuya nemalow prices vachiselekta mabanana. So chakazondipo power rokuti ndiwedzere maplants kuconstructa kwethis processing plant because ndakakwanisa kuti market yapadhuze. So ndakazoextenda futi mabanana 600 maplants emabanana. So right now ndine 800 plants emabanana harvesta effect. Alright, ngati average per month it's 1 ton. Yeah, I think average, but compared to maybe 1.4, 1.5, paharvest yako iyoyo uri kuburitsa mari yakawanda sei? Yandinowana kana ndaharvesta mabanana. Like izvizvi banana redu rakadzika mutengo rekuita 28 cents per kg. So ndikabudisa tani ndinenge ndine $280 per month. Per ton? Per ton, $280. Alright, saka iwo uri kutarisira kuti income yako ichawanda sei makushandisa plant? Yeah, kutarisira kuti income yangu ichawedzera takushandisa plant nekuti ndinoona kuti maprice edu anenge ati kwirei, saka ndinoona sekuti income ichawedzera. Ende ndiri kuona futi kuti maplants andinawo emabanana atori mashoma, saka chinhu chakatondi-inspire futi kuti ndikufanira kuwedzera futi maplants emabanana. Unorimira panzvimbo yakakura sei? Nzvimbo yandinayo ichiri diki, I think 0.5. Alright. Inini chakaita kuti ndizofarire kurima inyaya yekuti ndakambokurawo life yairwadza, zvinhu zvakaoma. Like ndakakura ndisina baba wakasongosiya mai wangu ichiri mimba, saka mai life yakatanga kuvaomera. Even kuti wakwanise kundidzidzisa kuenda kuchikoro hawana kuzokwanisa kuti ndipedze chikoro, ndakabva ndagumira form 2 nenyaya yekuti ndakazoshayirwa mari. So ndati kure ndakazomboshanda paumba pomunhu aita zvekurima mabanana. Ndamushandira, ndanga ndine pfungwa dzekuti ndizviendese kuchikoro ndega, but ndakabva ndazoshaya umwe munhu akandisapota, so ndakabva ndazvisiya. But pandaishanda ipapo ndo pandakagaina experience yekuti kurima chinhu chitorinawo mari. Ndikabva ndatoona kuti chikoro chega hachisicho chinhu chinokwanisa kundiraramisa. Even family ndinogona kutoita mari nayo. Ndanga ndane experience pamashandiro aro, plus ndaionawo pataiendesa kumaketi ndaitoona kuti mari yaari kuwana neyaari kubvisa achindipa pei yangu inenge iri shoma shoma, zhinji yacho inenge iri kwaari. Saka ndakazofungawo idea kuti inini ndakurimawo mabanana. Alright, saka unorimira kuvillage inonzi chii? Also masiblings aunotaura nezvavo? Alright, inini handisati ndaane mhuri, but like now I am surviving like munhu ane mhuri, because ndinogara naamai wangu, ndinogara nasekuru baba vaamai vamunhu atochemberawo, ndinogara nehanzvanzi yaamai then namukoma wangu. Saka zvimwe zvinhu zvese zvokukapa zvinhu zvizhinji zvimwe zvacho zvinenge zvakatarisana neni. Alright, saka mama nasekuru baba vavo vane makore mangani? Sekuru izvezvizvi vane 87 years ndo makore awanawo, ane mama vane 49 years. Alright.